Hi guys, welcome to TFA Files TV. We are back again with the latest gossip. Nyaya dziri kupisa dziri kutenderera pa social media. Mukadzi waMadzibaba veshanduko onyimwa Fertilizer kumusha zvichinzi iwewe unosapota CCC nemurume wako. Saka Fertilizer atipi vanhu ve CCC, Fertilizer inopiwa vanhu ve ZANUPF. As you all know guys, takuda kunosvika panguva yekurima. Saka which means mukadzi waMadzibaba veshanduko achanyimwa kana mbeu zvinhu zvakawanda zvakasiyana siyana nenguva yekurima, because munongoziva mega nguva yacho guys. ZANUPF team yevarakashi ndo zvainoita nenguva yakadai so. Saka zviri kunzi the wife of the popular CCC supporter Madzibaba veshanduko has been denied fertilizer given to Zimbabweans through the presidential program. She was told by the officials on the ground that the president's office gave an instruction that she shouldn't get the fertilizer because her husband support the opposition. Saka guys, tachingodawo kuti tiudzewo CCC vanachamisa kuti aiwa please guys, zamaiwo kuti musapote vanhu venyu panguva yakadai so, because masupporters anozimara akukutizai ndio yakatambika kuna Ricky Fire akapindura akadedza kuti vanga vasingazvizivi kuti ndinofane nzara namvatiza Ricky Fire ene zvikwawa nyaya yakuna Madzibaba veshanduko. If kana kuri kuti vari kutadza kuva supporta vanogona ngotiza vaenda kuZANUPF. Saka tinongoti kune CCC nanachamisa na gift hostalos, please try to support your people. Zama kuita imwe maybe mafans ekuti muzame kusupporta vanhu vanoita se vanokusupportai, because at the end of the day vanhu ivava vachadzimara vakutiza. Ezvinoitoziva kuti makapinda muparliament because of vanhu ivava. Vanhu vakaita seMadzibaba veshanduko isupporta rinozikanwa zvisingaite zvikuru. Saka kana rakufa nenzara rinozimara rakutiza. Ndo inotambika, ndo inoitwa neCCC, ndo inoitwa neZANUPF. ZANUPF ndo zvainoita, inokonzeresa. Kana yakuda kuti kurakashe inokushandisa iso. Saka inezvi Madzibaba veshanduko nemukadzi wavo vakufa nenzara nemhuri yavo nepamusaka pekuti vanosupporta CCC. Saka please vanhu veCCC zamaiwo kuita something better for your people. Thank you so much.